Right, it's okay. It's alright, it's the same. I'm sorry, Mambo Mtasa. You need to see Mumangari. Mumangari, man. Asi inini ndauya ndaka mirira mwana u. Sasapa. Chikonzero chiri pane mwana u. Wakauya kumba kwangu. Wakauya kumba kwangu. Achinditaurira dambudziko rake reurwere. Saka zvakadaroko ndakati inini. Zvakanaka ndazvizwa. Nyaya ndakamboipindawo nedare rangu. Bataona kuti hakuna wako tiri kuenda nenyai. Nyai zviri nani kuti tiende naye ipi kwashi. Alright, alright, izwe. Ndamudzora akenderei. Ndambudzaka akengere akengere kurwara. Ndapa tovewa mbura mbati mbunukeja. Rakati hora kupa hende nayo. Paka hende nayo. Ndiani akatora mvura mubathroom iye? Umi. Umakuru. Aitora mvura kura. Pendaka joka. Pendaka apana aduku kachina. Kakaribo. Pendaka. Vandatang kuna muka na munu mukadi. Kuvama juajewa dungona muka na munu mukadi. Uchiku andito rajiba. Baba oku kioti kuwa kakine tiaye ye buru endiwati vato kuwa maraja baraja ditera wakanda pamoto kuba majuati uwa kina kusundi nagi saba. Alright, it's okay. Baba, sorry. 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 Right, mam. Maso zato ni mara. Omong. Sumu zaiswi. Lazizwa. Matamtu gema na mno aziwa ira. Matamtu gema na zaata uru. Apana. Chini mbeza zuangi zasho. Amasi amu ziwa. Kani zaata u. Alright. Kuparu kuti mimi makamura zika kushikuwa. Makamu kandira marasha. Andi zii kuti. Nda rasha tora kudara. Sani zii kuti papa ine wamwehele. Wangawa lipoke zwa zichitika. Kana kuti dani ndori nde gana. Mangu orime gana ye. Ah. I'm going to go to the house. Bama kanda bamoto. Wanu wajo wang nga wajimo. Alright, it's okay, alright. Then induna imbai sungai. Magatuna mvremu anawa chigeza, magaisevi.
Amuna bata mvura. Andina. Amuna saka muri. Andina sindinda ito mugezesa kusvika zviku. Ah. Dati saka muri kuti arunyepa here? Eh, unyepa. Urunyepa. So kuti zvanda kuitisa. Kana muri kuti mukunyepa ka. Ndiri kuendesa kuna chiremba. All right. Yes. Ndizvo ndamzvo renyi mimi. Amusiri raiti. Mafikai. Muri kuisira mwana we machira e blue e grey muchikuwa. Muri kuzviitirei. Ndezvei. Inini herena. Baba wacho ndiye akaita izvo mwana. Saka muri kuti here mwana arunyepo? Ah, uri kuti unyepa zvokwadi. Achinyepa message. Awa wese awa achienda una achienda una sabhuku. Awa awa awa. Eh. Zvoda izvi. Awa. Alright. Awa wese ari apa wana. Wana wangu uri kuti wanga warimo. Saka tobvunza iwo kuti wakazvona here. Yes. Eh. Ah, ndiri ngo dzangu handina chendingatinga izanisa pamusoro kuti pane zvakaona kuti handina chizvino zviyo. Eh. Asi takambofamba naye mukomana. Chiedza kugadzisa dambudziko rake. Ndo zvakazokonzeresa kuti sabhuku anzenge amukati. Takaenda tichiedza kugadzisa dambudziko but pane munhu wetakaenda kugadzisa dambudziko akati dambudziko rake mukomana akakanganiswa nemunhu womunhu wacho akasotofa. Ndo mataurira anga aita bati aiwa izvai ndaona dambudziko rakabhari gadzirisa bharatombodzikira bati bharatangisa kuti dambudziko rake izvai ndakutoepa kwamuri kuda kutobatsiwa ndii izvai mukomana uyu akazvarwa akadai here akazvarwa akazvarwa akadai right asi mimi mukomana mese muri 1 2 3 4 muri mukomana muri anova mbiaro ndi right izvuta wa ne mukomana kuti akaradzwa kuchikwa hamuna hamuna mbozvoredzwa ini ndandisikwa ezvikona nyoka ne mukasi hamuna mbozvoredzwa zvere zita renyu ndiani ini ndoitwa Dev Dev Tan Dev Compound hamuna mbozvoredzwa hamuna mbozvoredzwa ndiani hapana zvandakamboona iyo pamutauri akatonditaurira ini sorry akatoya pamba pangu achitonditaura ndikatenda moto utaurire baba ione kukufamba saka isu tuda kutobatsiwa hatina chetinoti ndoshirambidza pane mukomana wangu. Na ora saka izoke chimbomira hapa chi. Mira chimbomira pa site. Ngambomira pa site.